Amen. Chapter 4 verse 8. Blessings. So the 2 Kings chapter 4 verse 8. Now it happened on that day that Elisha went to Shunem. There was a notable woman. She persuaded him to eat some bread. So as often as he passed by, he would turn in there to eat food. And she said to her husband, "Look, I know this man is a holy man of God who passes by us regularly. Please let us make a small upper room on the wall. Let us put him there a table, a chair, and a lampstand, so that whenever he comes to us, he can turn in there." It happened on the day when he came, he turned to the upper room and lied down. Then he said to Gehazi his servant, "Call the Shunammite woman." When he had called her, she stood before him. And he said to her, "Say now to her, look, we have been good concerning us. What can we do for you? Do you want me to speak on behalf of you to the king or commander of the army?" She answered, "I dwell well among my own people." So he said, "What then is to be done for her?" And Gehazi answered, "Actually, she has no son, and her husband is old." So he called her. When he had called her, she stood in the doorway. Then he said, "About this time next year, you shall have a son." And she said, "No, my Lord, no, man of God, do not lie to me, your servant." But the woman conceived and bore a son at the appointed time, of which Elisha had told her. Baba tinokutenda ine ndambo shoko leitaurai kuupenyu hwemasikati ano. Shoko renyu rinotitsiura rinotidzidzisa nekutigonesa. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Yandaverenga breakthrough ropafadzo yakauya kumba kwemukadzi anonzi Mushunemi. Mushunemi kunge washumira Mwari nenzira isina kujairika nekuda kwekuti haana kunge akumbirwa kuti tivakirewo zvekudya. Asi kuti Bhaibheri rati muprofita Elisha aipota achipfuura nepashunemi achienda kwaaienda kunoparidza. So mukadzi ndokubva aona kuti pano paita need yekuti tigone kushumira tipe munhu waMwari pekuzororera vaka vakaipa, ndokubva vapota vachikupa zvekudya. Pese paaipfuura nepo aipinda mauri ozopfuura mberi nerwendo.
Paaienda kundoshumira hakuna kutaurwa nezvavo. But paaikura naShideni ndo pakaitika an outstanding miracle yekuti pane mukadzi aiva nemurume wake vakwegura vese vasina kana mwana. Elisha ndo paakazodeclare kuti aiwa, nekuda kwezvakanaka zvakaita kwatiri, Mwari ngaakuropafadze muve nemwana. Bhaibheri rauda pachena kuti mukadzi uyu haana kuzvigamuchira kuti zvakanaka munhu waMwari ndinotenda isi. Paakanzi uchava nemwana akati aiwa, musanyepera muranda wenyu. Kureva kuti iye pachake anga asvika pachikamu chekugamuchira dambudziko rake kuti nyangwe ndikanamata pati zvichaita izvi hazvichapera izvi. Ufunge hama mukurarama such challenges are there. Matambudziko ekuti unosvika pakuti ndanamata nguva yakareba chinhu hachisi kupera. Sanofunga Mwari ndo zvavakadawo kuti pamunhu wemararamiro angu. Tine machallenges aunofaita to come out of, kogoita awakagona kuadapta kusvika palevel yekuti unongoti ndoutambudziko rangu ndoupenyu hwangu ndokurarama kwangu. So mukadzi uyu akaona munhu waMwari achidarika ndobva atsvata blessing muupenyu hwake. Zvoreva kuti anonzi mablessings, maropafadzo, makomborero anenge mhepo. Mwari haasarudze kukomborera, asi kuti vanhu vanosarudza kukomborerwa. I will repeat. Mwari haana mazita evanhu vaanoda kusarudza kuti aropafadze. Time and chance are given to all. Mwari unokomborera munhu wese. But pane nyaya munhu wese haakomborerwe nekungoti ari muchechi, asi nekuda kwekuti ane zvaanoita zvinoshedza ropafadzo muupenyu hwake. Dzimba dzese dziri mulokesheni, pamwe pane dhishi rakasungirirwa panze, central dish, pamwe hapana. Pasina ipapa panotopfurawo nemachannels ese ari kuonekwa nevanhu vane madhishi nedhekota. Mhepo yacho haisarudze dzimba kuti inojamba dzimwe yonobata pane dzimwe. Mhepo yekuti uone zvichida maIndia kana DSTV inopfura nepapa pemunhu wese, asi hasi munhu wese anoona maIndia. Nekuda kwekuti vamwe nedhishi racho hapana, dhekodha hapana, nyangwe vachitoda vanhu nokuti havana zvikwanisiro zvinotora mhepo yacho kuti ivape chanoda kuwana hazviwanike. Zvoreva kuti kuda bedzi is not enough. Ini kuchikoro kwandakafoira kuti pasandaida ndobva ndakaziva kuti kukoda chega hakuite kuti upasi. Kune zvinoitwa kana wada, zvikuru sei kuzvitovedzera kuva nededication nediscipline yekuverenga yekutata. Vanhu unotanga wada wozoda the discipline involved kuti uve nemaresults. Shungu dzakanaka, but ruzivo rwakanakisa. Hakuna asina shungu chakanaka muupenyu. Shungu rwese anadzo shungu dzakanaka, but sei chisiri kuita vanhu vaine shungu chakanakisa kuva neruzivo. Shoko raMwari rinoti Mwari vachitaura kuti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Kureva kuti munhu akaziva uye oita zvaanoziva, kune zvinoitika muupenyu hwake. Anonzi makomborero inyasha dzaMwari dzaakaduda panyika, but hadzingomhara pamusoro wemunhu wese. Zvinoenda pane vanhu vakazvipira kuita zvinotaura Mwari kuti zviitike muupenyu. Ini ndakakura ndichiudzwa kuti prayer is the master key. Hakuna chinopfuura kunamata, ukabvugama ukanamata zvinhu zvinoita. Ndakanamata nguva refu ndikaona dzimwe nyaya dzisiri kuita. Ndopakanditenda kuti ndiite research kuti zvandava kufa ndiri mumabvi ndichingochema sei zvisiri kuita. Ndopandakaona kuti chinoita kuti kuchechi munzi yaanguva yekunamata, yaanguva yekuparidza, zvinokosha zvakadaro zvese. Kune imwe information yaunofanirwa kuwana, kogoitawo paunofanirwa kupfugama uchichema kuna Mwari. So kune nyaya dzekuti hadziperi nemabvi, dzinopera nemaoko, kushanda kana kuita. I'll give an example. Munoziva here kuti kunamata hakudzinge nhamo. Kunamata kunodzinga mweya wenhamo, chinodzinga nhamo kushanda. Gore rinogona kupera chinetsa iri dzimwe unopedzera kuchinja chechi. Ende chandakaona munhu akachinja chechi, haachinje Bhaibheri raaishandisa kwaakabuda. Kuda kuti anoziva kuti harinyepe but ndine nhamo. Anotakura iro raaishandisa kwaakabuda, anoziva kuti shoko raMwari harichinje, harisapozwi kuchinja ndiye. So nzvimbo inonzi Shunemu haigare mukadzi mumwe chete wandaverenga. Ine vanhu vakawanda vane matambudziko. Uyu mukadzi anga asina mwana,
Mushume zvichida baba vakadzi vabata vasina vana. But akawana breakthrough munhu akaziva zvekuita. Warwadziwa wapedza kurwadziwa nedambudziko rako wochitsvaka ruzivo. Bhabha rinoti vanodyara nemisodzi vanokohwa nemufaro. Kwete vanodyara misodzi. Misodzi haidyarwi mukuchema. You must know what to do. Takazviona zvinoitwa mumatarenzi mhosva kana nyaya ichitongwa. Zvikanzi baba mirai apa nemutombi. Unobvuma here kuti makarepa mwana uyu? Baba vakatanga kuchema. Major Street hati havabereki nyaya yapera mukuru achema hatidawo. Zvinonzi kana mapedza kuchema toda umbo kuti havana kuita mhosva. Ukawedzera kuchema wanzi rimandi. Havadi misodzi. Kuchema hakushandiswi mudare redzimhosva. Kuti amachemera aita yapera wamanenziwayo dziti munhu mukuru. Havadaro. Watopedza kuchema unonzi chitsanangura. Misodzi haitongeki. Nokuti neakatoita mhosva utochemawo. So, pana ari kupfuura mushure. Nzvimbo ine vanhu vakawanda but munana hauna kuitirwa vanhu vakawanda. Munamato wangu ndewekuti ngazviregere kupfuura upenyu hwako. Iti Mwari ndisarudzeiwo zvangu zviitikewo. So Elisha waipota achipfuura nepo. Ndokubva vavaka pekuti agare. Haana kukumbirwa but akanzwa kuti I must do something to the men of God, to the house of God. Isarudzo. Unoziva here kuti tine vanhu vakura zvokuti havadi kuudzwa kuita chakanaka. Vanoziva kuti chakanaka chakandinakira. So munhu ari kupfuura avakirwa pekugara ari kudya. Mumwe musi ndokubva ashedza mukadzi uyu. Zvanzi Gehazi danga mukadzi aita zvakanaka kwazvo kwatiri. Saka taakuda kuti Mwari vamurangarire vamuitirewo nyasha. Ndobva akabvunzwa kuti zvakamira sei, unodaidzira zita rako kuna mambo? Zvikanzi naye ini ndigere zvakanaka pakati pehama dzangu. Gehazi ndiye akazotaura kuti mukuru havana mwana. Zvoreva kuti kumukadzi uye kushaya mwana anga akaitambira. Akatarisa makore nenguva akati zvazviriwo hapana zvatingaite. Asi Gehazi ndiye akati vane dambudziko ravasiri kutaura havana mwana. Muupenyu kune matambudziko ekuti iwo wajaira zvekuti vanotoziva kuti nedambudziko vanhu vanotokuona uchimuzvida tsitsi. Iwo you are okay with it. Unosvika pakwadokta dambudziko wowa upenyu hwako zvekuti vanhu ndovanopota vachikuyeutidza kuti inhamuka iwe kwaunoti chikuru kufema. Yeti vamwe vanotoona kuti kwakufemereka pamusipema. Unoziva inonzi nhamo inoita so iri very tricky. Ikararamika for a long time muupenyu hwako. Kwauri inopedzisira isisiri nhamo asi dambudziko. Unotonzwa kuzvifarira. Anonoziva kuti chimwe chikafu chaunofarira asi chaunofarira ndochaunokwanisa. Sure. Because vanoti ini kubora ndoda. Ukasakana nezvimo uchachinja choice. Inyaya yekuti hauna zvakawanda zvausakana nazvo. So, ndinoda kuona picture yekuti ukajaira dambudziko rako inoita ngefavorite. Imi munoziva kuti munhu wese anoda the best, munhu wese ane wired for the good. Zvinonetsa hazvo kuti zvinhu zviite but munhu wese unoda chakanaka. Ndakaona vamwe gogo vaitenga mabhonzi pabucha. Kwashandi pemabhonzi kuna bucha vanobva vapiwa vakakomplaina vasati vabuda. Zvikanzi haana kana kanyama. Asiwo vati kudini? Adi kuti bhonzo ndokushaya nyama kwacho. But vakanzwa kuti but paifanirwa kuitawo kanyama pakati pacho. Kurati variwo nyama inotodiwa but vari kudzvengera kubhonzo. Enda panotengeswa hembe pabhero so munhu takaona munhu atsenga sheti yake abhadhara kondo ada kuenda adzoka akukomplaina. But yakabvaruka apa. No second hand da. Haisi nyowanika kana yakatombopfekwa pane zvakaitika pairi. Vanozoti mweya wenyowani uri mahali. Anotoda mabhatani akakwana. Pahembe anozoti yakambopfekwa. Kurati unyowani mari urimo. Zvinhu zvamanikidza hazvo but akutodawo zvendight. So munhu wese ari wired for the best. So amai avasvika pakugamuchira dambudziko ravo zvekuti vakutoita kuziviswa nemumwe munhu kunzi aiwa vane dambudziko iri havana mwana. Kurati nhamo ndozvainoita unosvika pakujaira. Zvekuti kana masikati kana vasati vaisi problem unozomborwama wakawani panero. Unotozoudzwa nevanhu kuti kune lunch kwaura haiexista ine basa wakati jasta. Ndinoda kuti ndikubatsire kudai so ini ndobva kunokushawa.
kana tichienda kumusha kwedu kudombosha mama kuti kwawafonera vanopinda mukitchen vototanga kubikira vasekuru vavo. Time yatinongopinda mukitchen ungogara 5 minutes munhu wese akuda panze misodzi nekuda kweutsi, iwo vagara imomo for 2 hours avaine misodzi. So ndakaita pfungwa yekuti ndinofunga kuchembera akasimba, isu tiri kuwadza usalad kusati kutadza kugara mukitchen. Ndikadiscover kuti aiwa mazuva vakatotangawo kupinda muutsimo zvaiitikawo kwavari. Saka vakapedzisira vakuvadza pasystem kudeta kwayo zvokuti dambudziko kwavari hazisiri dambudziko. Vatobvunza sitauye kuti umubuda padzei ndava nokuti ivo vatori right. Upenyu hunosvika pakuda. Saka mukadzi weshunema azvishamise kuti ari pamberi pemuprofita waJehovha wechokwadi woti chii chaunoda kuitirwa woti ndiri right. Zvototaurwa nemunhu wenext door kuti aiwa havasi right havana mwana. Kuti Mwari akasvika pakuti ndo upenyu hwangu ndodii. Ndararama nguva refu ndatisvaka kunamata nekuti hapana saka ndo life yangu ndakumborarama ndichimboziva kuti ini ndiri wedambudziko rakati. So Gehazi wataura kuti havana mwana. Profita ndokubati gore ndouya nenguva ino chava nemwana. Ndaitarisira mai ava kupembera kufara. Pandaverenga pati vakati musanyepera muranda wenyu. Haana kuti I receive, haana kuti thank you, akati musandirevera nhema. Mentality iyo iripo. Ndaizexperience semufundisi. Ukaenda kumba kwemunhu mutendi ukabikirwa ukadya. Ukatanga kutaura makomborero anofunga kuti chikafu chaakutaura. Kwete iwe. Kuti amafundisi akakuti havazonyarara. Ukuvadzwa nemakomborero ekukontakta. So ndokuda kuti Gehazi Elisha ari kudya ipapo ari kurara ipapo. Saka paanoti muchava nemwana anongoti raisi kakutaura raisi. Mafundisi haagone kunyarara akangoti kabedzi. God bless you. Saka unosvika kuita chijairira chekuti kana munhu wamwana akati Mwari ngaamuropafadze unongoti hadokuita pavo. Une dambudziko raunofunza kuti haripere. Munhu wamwari kana akati may God bless you Mwari ngaakupe mari zhinji. Unopikisa kwete kupikiswa. Unoti munyika ino mamirira zvakaita iwaya iti yakutwa nabishopu. Unozvinzwa so ukadzi uyo haana kuti thank you, haana kugamuchira. But pandishandisa mavhesi 17 but next year yacho akava nemwana. Izwi rekuti but uchishonda rinoona kuti asi zvoreva kuti riri kukanzura zvaitika kuzvakuramba zvekusagamuchira kuti pane mumwe simba raMwari rokuti kana waita zvinodiwa naMwari voice rako harisino rinotaura chinotaura mabasa awaita. Amai ava voice ravo rati no musandinyepera but basa ravakaita ndorikutendwa nedenga. So vanotaura kuti action speaks louder than words. Zvorati basa ravakabata rinodarika muromo wavo. Chine voice rakakura haasi mashoko mabasa. Zvoreva kuti mabasa ako kana ari right anoita voice pamberi paJehovha inokutsvakira ropafadzo. Even mukati haana kutenda kuti ndinogamuchira mwana uyu ati musandinyepera. But munzinza ratinobva mumisha yatinobva community yatiri kune vanhu vane mashoko ari against upenyu hwedu. Iwayo unogona kuachinja woisa but nekuda kwekushanda kwaunoita mimba yaMwari. Ukashumira Mwari wako mavoisi ese anoti unopa unoenda unorwa uchata ubudirire anodziwa nekuti basa rawabata rinokushedzera maropafadzo. Hapana asina vavengi muupenyu. Kungoti munhu anenge achitambudzwa kuti ini ndinovengerwei kondinei unovengerwa kushaya. Asa uzoti unovengesa. Saka nedzimwe nguva gurupu refamily chaiko kuWhatsApp usati waita. Unotanga kusiya kubaiko. Why? Because pese paunoda kuvafonera vatange nekuti vakadii vanoti indau. Vanozva kuti ne problem. There are enemies behind your back. Vamwe vasina zvikonzero zvinobatirwa sei vachiweta vanongonzwawo kukuvenga. So that mazwi avanotaura against your life. Mukadzi ataura izwi rekuti aiwa musandinyepera but mazwi ake aisirwa but kuti asi nyangwe ataura zvese izvi mwana akabatika sei mwana abatika muupenyu hwake ane mabasa aakabata akashedza ropafadzo. Bhago rangu rinoti Mwari haaseke munhu chaanodyara unokohwa. Nguva yekukohwa iriko but inotangirwa nenguva yekuti une chaunodyara muna Mwari. So ropafadzo yese yaunotsvaka
ine chinhu chatinoti law of attraction, simba rinotichedza. Unongofamba zvinoti zvinyawo zvikuru moziva chikure munhu mukuru but chikadarika apa chinoteerwa nevana. Saka inetseda kuti ndavanhu vakuru vasingadi kutsigira mumwe wavo ngekuti kunonchimudhara but madhara anakasanaka tiwapfanawo ndoba ndakadzidza yandikuti law of attraction. Sei vapfana vachiendera kuti gure ari kudhara chigure chine tsika yekuzora mavhu vana vanotamba futi nemadhaka saka vakaona vanongoti isaizendana tichembera ndozvinoshedza izvozvo. Hatifambi tichedza vana zvachiri chinongopa picha kuvana kuti tirisemutimu tinotamba nemadhaka. So life ine zviri izvozvo zvinonzi law of attraction zvokuti kana wapfugama ukanamata but kana law yacho iripo une zvaunoshedza. Vanhu vanouya muupenyu hwako vane zvavanoona zvavanofarira zvinovashedza pauri. Saka uchiona life pamwe pacho kuti ndauda kuchinja shamwari ukachinja uno hwako une shamwari dzaunosiyana nadzo dzinotoona kuti hachaitawo. Ndavo vana vadaitamba navo mazuva atiri kubvawa vane tsika yekugurisana nechibhakera so wakudisei wangu anatanga kushumira Mwari handida kuvatisiyana ine vega vanoti iyi haichaitai vangoti muranda washe makanyika vanochinja rega. Law of attraction kuremekedzwa kunoshedzwa newo wacho muridzi weupenyu muridzi weunhu. Ini ndevanasikana naye manda ndevanasikana wako ngati mhando yemukomana ndouya kwauri inorepresenta zvauri pane zvavanoona zvinovaudza kuti apa unotoona mukomana tikosvika tikoti wangu wadii wangu maturi wake zveshuwa ane zvaakuona. Anitoyatoti wangu dhara because ane kaunhu kavanoona kuti haiti muremi. Ndataura neYouth Church kwedu ababa ndina matrenda akaroora Mwari aripe musikana wakadzikamba right ndikati haitombopindirwa prayer Mwari wacho akatendeka. Kana iwe uri right unoshedza zvauri anokupawo ari right nokuti Mwari mukutendeka kwake haatori ari right kuisa pasiri right. Anotarisa panoda kuenda munhu utsvaga mari unoona type inoyapa unoita kuti takasangana zveshuwa haugone kusutsa denga wega unotozviona zviri pauri zvinoshedza zvinouya kwauri. Saka ndinoti remote control yeTV haivhureketi. Remote control yeTV ine tunhu tweTV mukati saka ukaimisa paTV inotokwidza volume ukaenda pagedhi reremote haishandi inotokudza kuti patakasiyana ndiri remote zvangu mukati pane law of attraction. So chinoshedza ropafadzo muupenyu hwemunhu mukristu ziva chinichi maoko ako kushumira kwaunoita Mwari. Vhesi yandingamupe ndakasvika kukubatsira Matthew 6:6 kana makakunyengetera dai pakavanda Mwari anoona zvaunoita. The God who sees what you do will reward you. Iyo ichitaura pamusoro pekunyengetera kunamata kutaura but inoti mubayiro wako une chekuita nezvinoonekwa naMwari. Mwari anoona. Indaifunza ndinofanira kuti Mwari anonzwa zvauchataura. Mwari asvika palevel yekuti nyangwe asakazwa zvawataura anotanga aona chiri kutaura munhu wacho nekuita kwacho. Nekuti kune vanhu vanotaura zvakanaka ivo vasina kunaka. Munhu anonetsa kubhadhara chikwereti kana achida kukwereta matauriro acho unonzwa kuti ndanonoka kubatsira hama. Mazuva apana achidipa mari unonzwa kuti aizve takatotadza nai kubatsira. Kune vanhu vakatrenwa kuti kana achida kumbira nokunyengete zvokuti wegonezozwa kuti ndatonoka kubatsira but iri problem. Saka wakatamba nemashoko bedzi nokuvadzwa nevanhu. Nemurume anonetsa aramba vakadzi 7 kana akupfimba wechi8 haangoti ufunge ndinonetsa anoti munyama wangu. Unongosangana nevanhu vasinganzwisisi. Hakuna anokuti ndakaoma wotoshinga haadaro. Unozoona wako kuti kusaka service wakaenda. Unozoona kuwapinda. Wewe unozoona wadaye kuti ashuwa akagarike. Ngavanhu vaende.
basi mumwe chete akabatwa dambudziko rake nekudii ane zvaakashumira muupenyu hwemunhu waMwari. Haana kuzvipindira pureya akanamata Mwari vakamupa meso emweya akaona pane need paakaminista need yeupenyu hwake yemakore yaakasatende kuti inogadzirika Mwari vakaigadzira. But gore rinouya akabva ava nemwana. Mazwi ekuti but anoda kuti pane zvinodzimika muupenyu zvakataurwa nevamwe vanaKristu Mwari. Pane zvakataurwa zvawaifunza kuti pamwe zvichaitika muupenyu, but kukushumira kwaunoita Mwari, Mwari vane simba rekudzima tarisiro dzese dzevanhu vakamanga upenyu hwako. Mazwi ataura kuti musanyenyeperwa, haasi kuzoshanda nekuda kwekuti ane basa raakashanda ndoraane voice kudarika zvaari kutaura. Ufunge nyika yatiri inotaura, upenyu hwatiri, ikonomi yedu inotaura, hauna kwaunoenda, hauna chauchabura, zvakadai zvakadai. But ukashumira Mwari wakatendeka, Mwari wamasimba ose haakusiyi wakadaro. Kune nyasha dzakaitirwa vana veIsraeri muIjipiti vari kuGosheni, kuti kwavari kugara hakuna rima, kune shedzi, but kwaIjipiti hakuna rima. Kwavari hakuna matatya, but kwaIjipiti kune nyika iri one. But vasanangurwa vaJehovha vanosiyana nevanasingazive Mwari. Izvi ndozviziva ine ndokutendeka kwaMwari. Dhavhidhi anoti ndakura ndakwegura, handina kuona wakarurama achivata nenzara kana kupera. Kureva kuti Mwari vane rekodhi yekutengeseka zvekutodaro. Chaakudiwa chete kuatsakita favor iyoyo. To know what to do kuziva zvaudaite. Hatingafanane zvatingaite, takangofanana kuti tine zvatinofanirwa kuita. Hatiwane zvakafanana, asi time iri chance kuva nemukana zvinopiwa kumunhu wese. That's why Jesu achiuyamba nyika haana kuya ari mudhara, akatoberekwa kari kacheche, kuita kuti vasingagone kutenga zvihombe mutengewo mapapa, mushumire Mwari palevel yenyu. Veporiji mutengawo poriji racho, achingokura nemazera, musazonyepa kuti akashayiwa kukanda. Nekuda kwekuti pamastages ese wako mukana wanga uripo. Bhaibheri rikasvika pakutaura kuti anotogamuchira nyangwe mushumiri nemvura nekapu yemvura unoropafadzwa, unokwete mvura. Vhesi yemvura irimo, saka pakaita maropafadzo kuti anogamuchira nemvura yekunwa unowana ropafadzo. Kureva kuti kune mastages ari easy autotoafondawo kusangana nenyasha dzaMwari. Zvimwe zvatinopfugamira tichichema kuti Mwari itai, havasi kuzoita kuseka waziva zvekuita. Zvakatounzwa kare, nyasha dzacho dziripo, you must know what to do. Bhaibheri rinoti kudii? Vana zvipo zvinobva kuna Mwari, but ukasaroora even Mwari ariko hauende vana. Haasi Satani ndiwo usina kuroora chete. Haugone kuuya upfugama wodhikira kuti Mwari ndiri kutaura matwidzi, ndoda matwidzi ishe. Mwari anotokupenye nhoonoshamisa rooro kumwari. Hazvipfugamirwe izvi. Nekuti kurewo manochema munoshamisa zvakatidzei. Ari vachakupenye nhoonoshamisa haunzwa. You must know what to do. Mwari zvakatidzei chekuita. But inochinjwa nemaoko apana. Ufunge ukasaita zvinotaura Mwari nekushumira Mwari, zvakataura vanhu upenyu hwako zvinoitika. Why? Because vanhu vanotaura by experience. Iwo uri kuticha inonzi revelation greater than experience. Mwari akachiita mauri nyika inofanira kushamisika kuti vanhu zvafamba sei. Why? Nekuti zvikasashamisa asi Mwari. Vanhu vosvika pakuti bati asingatarisa kuti anga vakaimba iyeyu ishirikadzi yakatofikwa nekurume stendi yakasiwa iri pahwindo avaka sei. Panofanirwa kuitika chinhu chekuti nyika inoshamisika. Wovaudza kuti kudenga kuna Mwari ane nyasha noupenyu hwevanhu. Asi gore rinouya akava nemwana. Unoona misabati mulachi yavo. Zvokuti vanhu chivatsanangurira vanoti bati wakazosvika sei apa. Wozi kuti tiri kuchikoro wakangopindana una chawakaita takamusiya uri apa. Bati apa wasvika sei. Bati iyeyo ari kushokora Mwari. Imwari benzi unobvisa kunyadziswa muri pauri kana wamushumira kana waita zvaanotaura. Haakusiyiwe kadaro, akatendeka. Asi gore rinouya akava nemwana. Usandiudze kuti mukadzi vana vakaimba irashaka yachidya kukura nepo vanhu vekucommunity vaiombera maoko kuti zvedu muri kuitira Mwari
aitoshainirwa, aitotukwa, aitosekwa. Pese paunoita chinoudza kudekitiro mulife mako, you don't attract people who support you. Usatudze kuti vanhu vaiti kubikira iporofita shwa, muvakire imba, kuna vanhu vaitokwenyera musha wakuvakira vanhu vechechi. Beware of good people who are not godly. Varina vanhu vari right, vasingagoni Mwari. Vanokudza mafacts on the ground. Iwo kumusha unavaka chechi, unogara muchechi, unikiro zere. Unozoona kuti vanhu vataura shuwa. But nyangwe vataura chokwadi chavo, Mwari is up to something concerning your life. Zvaunoitira Mwari hazvina meaning kuvanhu vasingazive Mwari nekudya Mwari. Where's discouragement ikaitika muchechi manje because muchechi munopinda vanhu va. Ndaibvunza vanhu kuti vati hadzafundisi muchechi kwacho vari kundinyeya. Ndikati kuchechi hakusi kudenga. Kunopinda vanhu hakupinde ngerozi. Vane nyaya dzavo ende chechi inenge chimataraka. Vamwe vanhu vanononoka kupora, vamwe vanokasika. Saka Mwari ngachinonoka ari mupechi imomo. Ndakamboenda kune imwe nzvimbo yekuti vanhu vaitana makuva yekuti wivhi nemunhu yange 2 weeks. Vaiverenga mazuva ewivhi yemunhu yemusoro. Ndakazwa kuoma. Iye muridzi achazva ndakaisari kuti ya 2 weeks. Vaitoverenga. Chaikuverenga Bhaibheri, vakuverenga wivhi yemunhu pawedzi. Vakunoti kuchechi hakusi kudenga. Kune vanotora kuzotondora vamwe muno. Asi unokuza ndakaita Mwari. Kadzoka zodza Jesu perfume anakomberwa maoko. Vanotaura vakati Matthew 14 that's what a waste. Yatambiswa perfume. Zvichiitirwa Mwari kuna vanotokabisa. Saka tsika iyo iriko yekuti chinoitira Mwari wako vanonosekuka una kurongeka. Iwe ziva kuti wauri kuitira akatendeka. Asi munhu ane mimba. Ucharatidza nyasha dzake kuti Mwari unoisa bhati. Haana kudzidza bhati ndiye akazovaka imba iyi. Haatambire mari yakawanda bhati ndiye akazovaka chinhu ichi. Kune nyasha dzekuti vanhu vapedza kutaura zvavataura vanotishandisira bhati zvakafamba sei. Ibvonzo chii chawakazoita. Oga ndakasangana naMwari wechirikadzi chenherera, ndakasangana naMwari une mupfungwa wakanaka pamusoro peupenyu hwangu. Dai Mwari atiwanira nyasha. Mabasa yaunoda iri kungofamba mumhepo. Inomuda anoziva kuishedza kuti iuye muupenyu hwako. Munhu wese asi anoiwana kusvika iwe senunga munhu waziva zvekuita. Hakuna chinobvita kushumira Mwari nekuda kwokuti Mwari vakatendeka. Ukatamba raundi nevanhu kuba akafirwa yari kwesitori. Kuti chinoda mari yako ndanga unadzidza. Ndopanoti munhu kana. Ati kana ari Mwari asanga kuona chechi iri pasikaiti Mwari asikukomborera takubvira. Asi akatendeka ane zvizhinji zviri meant for you kana waziva chekuita chinosheredza ropafadzo. Regaitende Mwari nekuda kwenguva yandipa ndishumire muupenyu hwedu. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakugonesei. Regai dzokere kuva kuna Mwari. Bless you.